Shine your in your skills. What the ties I go find some material. Okay, viewers, pana pandina maraba andika rabos mira rabos da unyazombo kubvunza mvunzo yangu wozongondipindura ndika tinoona pazvose TV vanhu vari kubvunza anzi paruwa skiti uri wega kana pakarohwa fishmonga yenga uri wega ande vanhu vari kubvunza kuti kapfupi ari kupi anditika kapfupi akaburitsawo achirohwa yake skiti anditika ari ega vanhu vari kubvunza kuti kuona kamaruro nawo kavasati vajaira tajira combination yakapfupi namaraba nevakomenda kuti ive kana bhutisi akarwa ari ega asina keda andika hatina kuzijaira so isina kunyatsonzwisisa kuti doti mubudzi wamafans kuti hanzi zvakamira sei pakurwa maskits mesa apa chii chiri kunyatsoitika chezvezvo. Thank you, Mr. Jojo. You are welcome. Julius. You are welcome. Tinotaura ndichiti inini na kafuvi anaitwa Freddy Manjalima. Inini na Freddy Manjalima hatina kumbosiana takabatana semagaro kuti nama. Alright. But what I inzwa unzwe hanzi hatina kumboona maskits pazvose TV muchirwa mese. Why musuri kurwa mese maskits? Ini ndairwara tami yacho iyoyo na Freddy Manjalima anaitwa Babanga ndairwara anakusiyana naye takabatana zisonke I have one issue I want to clarify. But viewers, those what when you are worried, why is it maraba arutaura ne way arutaura naye anditika. So that I explain. Mwatanza kuda kwa mavita say anditika. We understand kuti akamborwara uti seti nombosheke kamira anditika. But I'm explain why arutaura ne that way arutaura naye. Maraba say arutaura mutauro. Udoro ere chi chiri kuitika taura. Taura ne vanhu vari worried nane vanhu kwazosanyana singazive. Andidakwe ndine injury andinayo kupazose TV ma viewers thank you Mr. Jojo ndine injury yandinayo injury maraba dauzive nandizivawo paroko injareka uya sei maraba ndatengwa nechidhina kana Freddy aiwa mira kwamujidhina chinaurwa musoro mudara aiwa tinobudira vanhu majini apa achiziko ichi chichi achiziri chepakasoma stichizira ndipo alright maviewers ndedi wada kuziva ukama anditika kana uchigarawo nevanhu muchiyananaka you should interact chiudzana chizivana kuti zvakamira sei anditika masupporters ndeedu aya maviewers ati makatema makatuka masupporters ka amene vanozokusapotawo anditika so amene vari pati zvinofiswa muda kuti titaure nawo masupporters vananga vachibvunza da kuziva kuti zviri kufamba sei chezvo so pamaskiti tichamaonere pamberi apa nawanana kapfupi tinoaona nakapfupi takabatana ndinoti Mwari ngatikomborere nini na Freddy Manjalima kapfupi anoitwa Babanga zvaningade kutaura pazose TV ndoda kuti kutaura kwandiri kuita uku injari yakauya kana Bhabhalazi anoziva napiri wanoziva pana akatemwa
ndaibva kuChiNorway. Alright. Matsotsi. I think ari padhuze ka Babarazi. Babarazi uyatinzwe kuti zvakamira sei Babarazi uya. Babarazi ari panapa usha. Babarazi tuze hanzi hanzonezwa unoziva nenyaya yengomana chiuze zvizviri Aya ndotenda pazvese TV kuti maviewers ese ngavasarasikirwe talenda riripo action dzese dzibo chero muona achidelay kutaura but action yese boda kutaura nemaviewers right kana mimi maifarira marabha handizika tikazotadza kuti nokuti akutaura achirege amuchamude zvichaita zvafana nemusikana udana nemusikana ona musikana aita kana problem otanga kuti anzi andichamulava zvimikisenzi amene zvimwe zvakataura futi uona kuti pataibva kuChiNorway isusu maitori mese pazvakaitika tatengesa makopies edu takawelkamwa neChiNorway yese vakatifarira vakatisupport vakatipa mari uyu ndiyanga akabata bhegi remari alright but whereas you see kuti sometimes vanhu you get drunk for joy kuti chichinga kuti takuenda kumba for traveling then pavapinda vamafana vakwirira panyabhira ndopo vakatanga kudenana nau vana uziva kuti uyu ndimarapa vanhu ese mukombo vavapindira dima musuziva kuti ndimarapa vafana yanga vakadhakwa vachibva kuzvigure kwavo paakaburuka mufana abva roachi baraba fight vanhu vese vavajamuka kuti mufana uyu haangaite se angorove marabha bhozi ati pasitopo achingoburuka achingokrosa tara pamount upton paipa akazoona kuti vanhu vese vakusimuka kuita vamuite se vamumhanyisa vatora chi apanga atora bhegi remari akatiza naro arikanda pasi ndopakangonhonga chidhinga haana kusikidza akakanda kuite zvekufufunyuka zvecheche but so whereas kana chiri naye muskirika let's go ahead entertaining Africa international regional in the whole globe anditika saka I think pane zvimwe zvatingade kudza mafanzera panditika tokuti subscribe anditika udza naye nezvepaZvize TV charamba chiwapa zvachivapa anditika une mune maproducts vakusapoti anditika satongo thank you viewers anditika chingotisupport aiwa ndise paZvize TV tisupport wana marabha vane challenge isusu gemaranga kana mukasatu support tikabudisa nyuwani isusuka hatina customer care tokurova izvo Subscribe now, we need more views.